nhasi ndauya nenyaya inodakadza inotandadza iri kupisa mumastreets yasewicknell Chivayo. So stay tuned. Hey Chit family, welcome back to this amazing episode. In this episode guys, we are going to talk about Wicknell Chivayo leaked shots. Pakaipa guys, andidi kukunyeberai vese vana shada yavapindira munyaya iyoyo nekuti pakaipa. So Wicknell Chivayo vakalikirwa ivo page rava. We are not yet sure kuti nani munhu yeye akabva alikisa ma DM messages evasikana vamwe vakadzi vemaprofeti vamwe vatinei tichitofunga kuti vanopa vanhu pressure tichitoti aiwaka vanhu vari kuita mari dzavo vari kuhasila izvo kupiko vanhu vari kudai nekudai naSewicknell Chivayo vachipiwa mari. Vana Tariro Gezi vaitosvika pakutaura nyaya dzemauche vachinyaya futi Olinda zvino ari kuuya necomeback because ati mirai zvenyu muone iwewe Tariro Gezi wanga uchindinyeya nashuga daddy vako aiwa paTwitter pari kupisa vedu hatidi kunyeba pane mumwe azoti hanzi the prophet is busy spreading the word of God and his wife is busy spreading the legs to Wicknell Chivayo. Vedu, can you imagine? Seka zvako aiwa my gender ndasimudza ruoko aiwa hatina zera nesu hatina and nyaya iyi iri kunetsa. Panawo Shashilwo anga ari kuitawo yaari kuita nasechi na Wicknell nekusaidhi kotiwava mukadzi waprophet nekusaidhi tichitofunga kuti vanhu vane mari. Takatomboblema kuti pamwe mataidhi ari kutenga mazimota anodhura vanhu achisleya nemafrondawo izvo kwete. Wicknell Chivayo ndo vanga vari blesser. Actually he is the blesser of all those ladies. Vana Shashl, vana Tariro Gezi, vana Kiki Baddess kutoita nekubhega imi zvimwe zvacho zvinosekesa. Hanzi ini ndoda 5 minutes yekudii naimi tongotoregai mukadzi wava akazoenda chii chakadaro tongotaurawo kuti study zvedu pano tiripo pakutandara. Chindiudzaiwo guys zvamuri kufunga about nyaya iyi. Muri kufunga kuti zvii zvichaitika? Prophet vacharamba mudzimai here? Vana Kiki vachaita sei? Vana Tariro Gezi she tried to explain but shada yabva atokwana munhu achida kuexplain aziva kuti ari kunyeba. Shadai anobva wana simba veduwe anobva wana simba but hey ndo zviriko kuma DM evanhu. There's a lot of ladies maZimbabwean influencers vari kuma DM kwa Wicknell Chivayo. Saka toteibarika mhenoti maiguru ndevapi maini ndevapi. We are still waiting to hear from them kuti who is the first wife, who is the second wife, who is the third wife from Jolo. Okay, asi guys kuti channel yedu ienderere mberi, subscribe and share the video, share the link with your loved ones guys. Thank you so much. And pane mufti azobuda nonzi Nicole Barnett. Thank you so much for watching. Don't forget subscribe, like, share and comment. Bye guys, see you again next time.